Apo Jesu andounganidza vanhu vese pamberi pake, tinomira senyimurudongo pamuzi werumuko rwake, achaunganidzira mapfunde asi anopisa undiyo, tinomira senyimurudongo wemuzi mukuru uyo, tinonzwa here izwi raJesu muranda wakanaka iwe, zvimwe tinodedera nekutya, tinobviswa pahope yake, achaunganidzira mapfunde asi anopisa undiyo, tinomira senyimurudongo wemuzi mukuru uyo, tizonga tirindire nemwenje iri kupenya zvakanaka, kuti apo mukwambo ouya takadzirira kunopinda, achaunganidzira mapfunde asi anopisa undiyo, tinomira senyimurudongo wemuzi mukuru uyo, moyo yedu iri kunangisa apo Jesu ari kudenga, tinombomirira nekutiwa dakara rwendo rwapera, achaunganidzira mapfunde asi anopisa undiyo, tinomira senyimurudongo wemuzi mukuru uyo. If when you give the best of your service, telling the world that the Savior is coming, be not dismayed if all don't believe you, He will understand and say, well done. If when you give the best of your service, telling the world that the Savior is coming, be not dismayed if all don't believe you, He will understand and say, well done. Lord, Lord, dear Lord in heaven, Lord in the highest, thy kingdom come. Give us this day our daily bread, forever and ever. Amen, amen. Lord, Lord, dear Lord in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Oh, when I come to the end of my journey, weary of life, and the battle is won, carrying the staff to the cross of redemption, let not my will but thine be done. Oh, when I come to the end of
journey, weary of life, and the battle is won. Carrying the staff to the cross of redemption. Let not my will, but thine be done. Lord, Lord, dear Lord in heaven, Lord in the highest, thy kingdom come. Give us this day our daily bread, forever and ever. Amen, amen. Lord, Lord, dear Lord in heaven, Lord, in the highest thy kingdom come. Lord, Lord, dear Lord in heaven, Lord, in the highest thy kingdom come. Lord, Lord, dear Lord in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Kwaziwai sangano ra Mwari mupenyu. Toda kutenda Mwari watipa mukana uno wokuti tinzwe achitaura kwatiri kuburikidza neshoko rake. Tinotenda kuti shoko raMwari kuburikidza neBhaibheri chingwa chinoburuka kubva kuna Mwari. Zvakare tinovimba nokunzwisisa kuti Mwari wakagadzira nzira yekuverengwa kweshoko kuti iye ataure nesu kuburikidza neshoko rake, isu tichitaura naye kuburikidza nemunamato. Tichatora nyaya yedu pazuva ranhasi ichibuda mubhuku ramadzimambo wekutanga chapter 17. Tichaverenga kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi ya 7. Asi main verse yatichafamba nayo ivhesi ya 7. Saka ndichatanga kuverenga vhesi ya 7 ndigodzokera kumusoro. Vhesi ya 7 inoti panapa: zvino nguva yakati yapfuura, rukova rukapwa, nokuti mvura yakanga isinganayi panyika. Ndichadzokorora zvakare: zvino nguva yakati yapfuura, rukova rukapwa, nokuti mvura yakanga isinganayi panyika. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Verse 1. Zvino Eria muTishibi waigara Gilead wakati kuna Ahabhi, naJehovha mupenyu, Mwari waIsraeri, iye wandimire pamberi pake, hapangavi nedova kana mvura makore ano, asi kana ndareva ini. Zvino shoko raJehovha rikasvika kwaari richiti, chibva pano uende kurukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Unofanira kunwa mvura yorukova, uye ndakarayira makunguvo kukupa zvokudya ipapo. Naizvozvo akaenda akaita sezvaakaudzwa naJehovha, nokuti wakandogara parukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Makunguvo akamuvigira chingwa nenyama mangwanani nechingwa nenyama madekwani, akamwa mvura yorukova. Panapa tiri kusangana nemurume uri kunzi Eria.
Elia ndiani? Elia muprofita wa Mwari. Yaivatsika ya Mwari kumutsa vaprofita kana ane shoko raida kuudza sangano. Muprofita mutauriri wa Mwari is the spokesperson of God. Ndiye unotura mashoko anobva pachigaro cha Mwari sezvaari. Muprofita wa Mwari haana mvumo kana kodzero yekuchinja mashoko anenge atumwa naMwari. Regai tipe musoro wenyaya unofadza watichafamba nawo. Unoti Rukova ruchapwa. Rukova ruchapwa. Rukova harusi rwizi. Zvakare Rukova haruyereri kusvikira gore richindopera. Zvinozikanwa zviri pachena kuti Rukova runoyerera just for a season. Zvinozikanwa zviri pachena kuti Rukova normally runoyerera apo mvura ichinge ichinaya. Kana rungazoyerera harwo rungatora nguva pfupi kana rainy season ichinge yapera. Panapa tiri kuona Mwari watuma nokumutsa Elia. Elia waita basa rinoshamisa. Waenda pamberi paAhabi. Ahabi ndiani? Mambo wakanga achitonga agadzwapo naMwari. Tiri kuona panapa Elia muprofita wakamutswa naMwari. Ahabi zvakare ndi mambo wakagadzwa akazodzwa naMwari. Kana tikadzidza zvakanaka mukati meshoko raMwari, hakuna muprofita waimuka kwa Israeli Mwari asina kumutuma. Hakuna zvakare mambo waiswapo asina kugadzwa nokutenderwa naMwari. Zvino tiri kuona varume vaviri, Elijah na Ahabi, vose vakatumwa nokugadzwa naMwari. Asi tiri kuona Elijah wakusimuka kuenda pana Ahabi. Ahabi hasi mambo nje, ndi mambo une authority yaakagadzwapo naMwari. Asi Elijah uri kuinda ukatarisa zvakanaka pfungwa iyi, senge Elijah uri kupokana na Ahabi, yeti Elijah uri kuuyapo neshoko riri kubva pachigaro chaMwari. Elijah unosvika unoti hapangavi nemvura mambo kana nedova kusvikira ini ndauya kuzotaura nemi. Elijah uri kumirira ofisi yaMwari. Elijah uri kutaura pfungwa yaakonfema kubva kuna Mwari. Elijah pani pfungwa yandinoda inoti haana kutanga kutaura nedenga Elijah kuti mvura irege kunaya, asi wakatanga kutaura shoko pamberi paAhabi. Pane pfungwa inokosha apa sangano raMwari. Kana paine connection nedenga, kana tiine ukama nedenga, tinogona kurayira zvinhu zvichimira. Tinogona kutaura mashoko achisimba, nokuti bhuku yangu inoti Jehovha wakarayira zvikamira zvikasimba. Saka whoever unoshanda nemweya waMwari kana akarayira zvinomira zvigosimba. Ahabi profile yake tikaitarisa zvishoma, haazi mambo waijairika, haazi mambo
wakanga achitya Jehovha. Nemhaka yeyi ndiye Ahabi uya waiva nomukadzi wainzi Jezebel. Ndiye Ahabi uya wekuuraya Naboti, aramba nemunda wemuzambiringa. Ahabi aramba nemunda, Naboti aramba nemunda. Ahabi unoudzwa nomudzimai wake Jezebel kuti musazvitambudza, hamuzati muchiri mambo here? Inwai muzore mafuta, nyaya ya Naboti tinoigadzirisa. Regai ndikuudzei, there is need yokuti pamadzimai anhasi abetserwe neshoko raMwari kutsiura vana baba nepoka navorashika. Tinoona zvakadaro. Elijah haana kutya kuti ndiri kusangana naAhabi une nhoroondo yekuuraya Naboti. Regai ndikuudzei sangano raMwari, nguva yatava kurarama inguva apo sangano, inguva apo nhengo dzesangano, inguva apo maKristu vanofanira kumira nezvinoreva shoko. Ukadzidza zvakanaka, Jesu achiedzwa naSatani, unotogwa unoendwa naye murenje. Pane mashoko Jesu aakamira nawo, mashoko iwayo akagona kuti arege kutadzira Mwari. Jesu unonzi naSatani, kana uri mwana waMwari, shandura mabwe aite chingwa. Jesu unoti kwakanyogwa kuchinzi, mumazuva ano ekupedzisira, apo chokwadi chodhura kudarika nhema, zvinotsvaka vanomira vanoti kwakanyorwa kuchinzi, mukati menyika ino yoinga kumawere, apo nhema dzinoshayikwa, apo chokwadi chinoshayikwa, nhema dzichitonga, zvinotsvaka vanogona kumira neshoko raMwari. Zvinotsvaka vana Elijah. Ukadzidza shoko roti Elijah wakanga ari munhu wakaita sesu, akarayira denga kuti rimise mvura. Ukama huri pakati paElijah naMwari hunorespektiwa nedenga. Kudenga ndinoona department remvura richisvikigwa nemeseji yabva kunyika iri kuti vakomana for 3.5 years hapana mvura ichanaya. For 3.5 years hatisi kuvhurira mvura panyika yaAhabi. Nemhaka yeyi ndoona ngirozi dzichivhunza, nemhaka yeyi tisingachanisi mvura? Zvikai kune wataura shoko unonzi Elijah muTishibi. Ndoona vose vachigutsurira kuti kana ari Elijah ngazviitwe zvimire zvisimbe. Zvinotsvaka ukama naMwari, zvinotsvaka ukama naMwari Baba, zvinotsvaka ukama naMwari Mai, zvinotsvaka ukama naMwari mukomana nomusikana, kuti kana tataura shoko denga rinorespekta ukama hwedu naMwari. Denga rinorespekta ukama hwedu naMwari. Ndosaka zuva riya Tabhita afa Dorcas kubhuku ramabasa, tinoona kuti pakaita kuchema, vanhu vakabata zvaiva zvakarukwa namavoko aDorcas, vanhu vakapupura zvokudya zvavakapiwa, vanhu vakapupura mabasa emuta akaitwa nomurandakadzi. Kudenga kukaita commotion, denga rikarespekta minyengetero yavanhu nokuda kweukama hwaDorcas nedenga. Denga rikaita revise rikatendemuka, Dorcas akamuka. Elijah
Unobuya panapa. Unomira pambari papi. Apedza kutaura Elijah. Ndopa ndoda kuti ubate munhu waMwari. Apedza kutaura Elijah. Bhaibheri rinoti Mwari akapa Elijah a command. Pavhesi ya 3 kuno ichibva pano uende kurutivi rwamabvazuva undovanda parukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Ndimwari rudzii unoti munhu aita basa ariita nokutendeka. Vonai upenyu hwaElijah huri pariski. Waita basa, wapedza, wataura zvarebwa naMwari. Kana Mwari aiva ini nhasi, waifanira kurayira Elijah kuti chinda pahotera yokuti neyokuti. Ndaisapo mari yokubhadhara kugarako nokudya nokutamba kwako ipapo. Asi Mwari hana kudaro. Unotsvaka kuti neshoko rakafanana riri kutsvaka kuveza Ahabhi kuti aone Mwari. Nenzira yakafanana uri kutsvaka kuti Elijah aponeswe nezvimiro zvinofanira kuponeswa kwake. Tinogona kushandira Mwari. We can work for God. Tigotarisira mabenefits. Asi regai ndikuudzei, Mwari haasi worried namabenefits enyika ino. Mwari uri worried nokuponeswa kwemweya yedu. Unonzi simuka. The directions are very specific. Simuka uende kumabvazuva to the east. Undovanda kurukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Terera munhu waMwari. Tererai mai, tererai baba. Wapedza kuita zvakanaka, wachengeta nherera dzakatofigwa isiri privilege yadzo, but waita nyasha, wapedza kuita zvose, wapinza chikoro, mwana graduate apedza. Usatarisira zvakanaka, unogona kukumbigwa nedenga kundogara parukova Keriti. Amuna umboona here munhu aita zvakanaka apedza unopuwa tsinda yezvakanaka zvaaita. Vanotaura vamwe voti moyo muchena unogona kuparira. Saka tiri kuona panapa Elijah apedza basa, Mwari haana kumuitira saizvozvo, wakamutendera kundogara parukova Keriti. Pane pfungwa yandinoda kuti uone iri kuti panapa rukova ugu runonzi Keriti ruri pamberi paJorodhani. Zviri kureva Mwari hezvi, maconditions aripo aungaona sokuti ari comfortable. Mwari uri kurayira Elijah kuti enda kurukova Keriti. Ndimwari unotitendera kutiisa mugwenga kuti shoko rake rivhindiketwe, rigoonekwa kuti rine simba. Ndimwari unotitendera kuinda murenje kuti rugwaro gunoti unondigadzirira tafura pamberi paradzivisi, mukombe wangu unopfachuka, ruzadziswe. Elijah waifanira kuinda parukova Keriti ruri pamberi paJorodhani, achihwa kuomba kwemvura Jorodhani, achinzwa shiri dzichirira muJorodhani, achinzwa makarwe achitamba muJorodhani. Iye waifanira
experience simba raMwari pakeriti. Regai ndikuudzei, takapinzwa pamakeriti akasiyana paupenyu. Takapinzwa pamakeriti akasiyana paupenyu. Zvichida mai muchato wenyu wavakeriti, zvichida mai vana venyu vavakeriti, rudo rwavaikupai, kuteerera kwavaikuitai kwakapwa magara pakeriti. Ngaindikuudzei, Mwari une simba rokugona kukugadzai paJorodhani, asi wambokutenderai kugara pakeriti. Kana dai Elijah akandogara paJorodhani, waidaro asina kuwana chingwa, waidaro asina kuwana mvura. Nemhaka yei? Nokuti conditions ari kuti ndarayira makunguvo nemafambiro achaita makunguvo. They are using directions ekuinda pakeriti. Kuna vanhu vakaramba kugara pakeriti. Kune vanhu vakaramba kugara pavakaiswa naMwari. Kune vanhu vakaramba kumira panzvimbo iyo Mwari yakarayira. Asi regai ndikuudzei, makomborero anoinda pakarayirwa naMwari. Zviri nani kugara pakeriti pane kugara paJorodhani pasina Mwari. Zviri nani kufamba naMwari pakati peusiku pakufamba ndogamasikati. Zviri nani kushayiwa mvura yokumwa pakumwa mvura yandisina kunzi naMwari ndimwe. Kuna vanhu vakadaro vasingagoni kumirira, vanogadzirisa Mwari kuti dai Mwari mavonero angu hawo ndaiona sokuti Mwari dai manditendera ndigari pana Jorodhani, nokuti kandipo pane mvura isingapwi, ndo pane maforest andinogona kuvanda ndikasawanikwa naAbha, nekuti ndakakuitirai basa. Kuti ndakakuitirai basa. Kuna vanhu vakadaro vane nhoroondo yesangano matangire aro, vane nhoroondo yesangano, vari mapioneer evhangeri, vanofungidzira kuti Mwari unofanira kuvabhadhara sekushanda kwavakaita. Regai ndikuudzei, hatidzoke pabhuku raMozisi, pabhuku raExodus. Mozisi achibva navana kuIjipiti, zvaifanira greatest honor yaifanira kupuwa Mozisi kwaiva kupinda muKenani navana vaIsraeri agoshara nzvimbo yokugara nehama nemhuri yake, but Mwari haana kumutendera, wakandoperera pagomo rePisga. Taita zvataita, tambofamba nesangano, tatsigira basa nevhangeri, tawira mumatambudziko. Dzimwe nguva hama dzekutenda dzinotisiya, dzimwe nguva hama dzedu dzaiva dzepedyo dzinogona kutiramba, dzimwe nguva vataifungidzira kuti vanotida vanogona kutirasha. Asi regai ndikuudzei, ipapo pakeriti ndipo pakanga pane nyaya. Rambira pakeriti, rambira pakeriti, rambira pakeriti. Jordan was a perennial river. Yaiyerera makore namakore. Bhuku rinototi Jorodhani gwaigara gwakapafuma gwakazara. Asi Mwari haana kutendera Elijah kundogara ipapo. Ndimwari unotendera maconditions kuti ava wese. Ndimwari unotendera kuti maconditions ave tense, kuti tigogona kuona simba raMwari kuburikidza nokubudiswa matambudziko. Hazvina basa chimiro chauri kurarama uri. Vamwe vakarwara nezvirwere zvakatonzina nadhokta hazvirapiki. Ukatobhuka dhokta iwe
ukaenda kusejari dokta vakati hazvichagoni, machances ekurarama kwenyu mai is now 50-50. Regai ndikuudzei mai, Mwari unotendera kuti tiinde pakeriti kuti tigovona simba raMwari. Ukaverenga zvakanaka kubhuku rangu raExodus, inoti vagara zvakanaka paGosheni, vachirima zvichiendeka, vachichengeta makwai. Bhuku yangu inoti zvino kwakamuka mumwe mambo paIjipita wakanga asingazivi Josefa. Regai ndikuudzei mai, zvinhu zvinogona kuchinja usiku muwete. Murume waiva kumangerengere, murume waiva overseas, zuva nezuva maimira paremiti imi, zuva nezuva imi maimira paWestern Union, zuva nezuva mai munomira palaini yomukuru muchindotora mari. Asi zivai chinhu ichi, Rukova pane nguva yaruchapwa. Rukova pane nguva yaruchapwa. Rusati rapwa Rukova, itabuka mana Mwari. Itabuka mana Mwari. Usadadira hama, usafunga kuti zvinhu zvinogara zvakade. Kune vanhu vanotarisira vanhu pasi nemhaka yekuti iye unozviona mapastures kwake achiri green, unozviona kwake zvinhu zvichiri kufamba zvakanaka. Asi zuva chinhu ichi, fortunes can change overnight. Zvinhu zvinogona kushanduka, zvinhu zvinogona kushanduka. Kana uchitarisa varombo unovatarisa nezoripi? Mwari wakakutendera kuti Rukova kana ruchiri kuyerera kwenyu mai, ruyerere kuti ruropafadze vose vakakutenderai. Kana Rukova ruchiri kufamba, rufambe ruchiyerera, ruchiblessa vose vachaswedera pedo narwo. Zvino nguva yakati yapfuura, Rukova rukapwa nokuti mvura yakanga isingani panyika. Iyo mvura yarambidzwa naElijah kunaya. Mwari otendera Elijah kundogara paRukova, achiziva kuti mvura haini. Ndi Mwari rudzii? Ndi Mwari here wakarongonyoka? Ndi Mwari here usina order? Ndi Mwari unotsvaka kuti simba rake rionekwe? Toda kutora mukana uno wekuti tiwane nguva yokunamata. Toda kutora mukana uno uyu kuti tiwane nguva yekuzvikumikidza mukati memavoko aMwari. Rukova rusati rwapwa, Rukova rusati rwapera mvura, simba ndichinaro mukati memongo namafupa, mari ichimo mumaaccounts, statement ichafadza kutarisa nokuinquire. Zvinhu zvakanditenderedza zvichiratidza kuti zviri kuenderera mberi. Tinotsvaka vanhu vanogona kumira naMwari munguva dzakadai, vanhu vanogona kushandira Mwari Rukova ruchigerekupwa. Nguva apo uchati handifariri izvozvo. Makamboona here kuti vanhu vanoda Mwari vava panguva dzokutambudzika? Kana munhu wogwara avata panhovo, makamboona here kuti ndo paanokumbira prayer band, ndo paanodana vafundisi, ndipo paanodana hama dzokutenda? Asi panguva apo Rukova rwaierera, waitambisa simba noutano, achiita zvinhu zvinovengana naMwari. Asi kana Rukova rwawa, ndo paanoziva kuti kune sangano rinonamatira vanhu vachipora, ndo paanoziva kuti kune hama dzinomira neni panguva dzokutambudzika, ndo paanoziva kuti ndakaberekwa nevandinoberekwa navo vanofanira kuona rudo rwangu, ndo paanoziva kuti mainingi ihama yangu yepedyo, ndo paanotanga kudana nokushedza kana Rukova ruchinge rwapwa. Asi toda kutenda Mwari watipa mukana panguva ino kuti tiwane nguva yekutaura naMwari. Tell your conditions, vudza zvimiro zvakakutenderedza kuti kurutivi rwangu kuna Mwari unopona. Vudza zvakakutenderedza zvose kuti Rukova ruchiri kuyerera
I need to work for God. Ndofanira kushandira Mwari. Ndofanira kuisa fuma yangu mubasa ra Mwari. Ndofanira kudedicate nguva yangu mubasa ra Mwari. Ndinofanira kumira na Mwari nokuti ndiye uri kundiropafadza nekundipa simba rokugona kumira. Kana varipo vakadaro mukati memangwanani ano vanoti Mwari, zviri nani kugara paKeriti pakugara paJordani pandisina kunzi ndigare. It's better. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva ino yamatitendera kusangana semhuri pamwe chete pakutenda. Mukatitendera kurarama tichimanya uko nekoko. Mukatitendera kuwana shoko panguva ino yakafanira. Mukatitendera kutizivisa kuti Rukova pane nguva ya ruchapwa. Toda kutenda tichipo panzvimbo dzamakatiraira. Vamwe takabva tikamanya uko neuko. Vamwe tiri kutsvaka kuzviraramisa nenzira dzinovengana nemi. Vamwe takadedicata upenyu hwedu mumwe Satani nemwe yesvina. Asi tiri kukumbira pamanheru ano kuti Mwari tibetserei, mumire nesu, mutaure nesu, mutipe simba rokugona kumira, mutipe simba rokugona kugara paKeriti. Chero mvura ikapwa tidzidzisei chinhu ichi. Zviri nani kufa nenyota pakumwa mvura yamusina kutiraira. Mwari worugare ivai nesu tose muzita raJesu. Amen. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu, ndizadze nyine rudo, ndipfawise senjiwa. Ngandifambe za Jesu murendo redi pasi, ndiri murombo mweya garaine nimponesi. Kana achinzwa shiri dzimwe dzichiputsika, adziitire mutsa ngeni anondinzwawo, anonditungamira nekundiregerera. Ini ngandiitwe mutsvene garaine nimponesi. Ngandifane na Jesu mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere. Ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu, ngandiwe nerutsendo garaine nimponesi. Ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu, ngandiwe nerutsendo garaine nimponesi. Tanzwa kuna kisisa Jesu aponesa, ilo shoko rauna Jesu aponesa, siwisa nikatese kumirio kwenyanza tenzi anonchichuma Jesu aponesa, simitani panyanza Jesu aponesa.
Jesu waponesa, imbani nekufa wao, moyo unodamutsa, imbirani pakuwa, Jesu waponesa, ipa izwi pamwe yako, Jesu waponesa, kuti ndudzidzizoda, Jesu waponesa, daidza kuponesa, mumakomo nelida, rearrange